The rate at which these guys are falling one by one is quite worrisome. Rest in peace to her and condolences to the family. Azvipere mushe panguva ino vanhu voshamisika but the rate iri kufa iri kuitwa panguva ino nemagenerals, especially those who are aligned to Idi Mnangagwa's rise to power. Chitiko chavhundutsa nokushamisa vanhu sanapena mashoko ari kudanyorwa panapa tuna kuti aiwa Winnie Mundeya aiwa vice marshal wekuwar air force panguva inoi odeclarewa national heroine. Ndodipa subscriber obva walaika otra on the radar kuti muna ZBC News Online obudanyora achiti the late vice marshal retired Winnie Mundeya has been declared a national heroine. Vanoposta mapictures amuri kuona mapictures ake vachete nemapictures ehe family vachiratidza kuti aiwa vari kumuchema. Panapa topinda macomments vanhu vanouya vachishamisika kudanyora vachiti the rate at which these guys are falling one by one is quite worrisome. Rest in peace to her and condolences to the family. Vanopindawo vachiseka, vanopinda achiti muri kuvakuya semumera. Ndo mashoko ari kuda togoonemo achiti aiwa these generals vari kukuyiwa zvakanyanyisa. Panapa tuna kuti vanopinda vachiti they are dying fast like flies. ED doesn't forgive. The military has to push for another the revolution, otherwise they will all perish till his son become the commander of the ZNA. Ndo mashoko anobuda kuoneka panapa vachiti aiwa these guys vari kuita kukuyiwa aiwa semumera vachinzi aiwa vari kuurayiwa vachifa aiwa semaflies. Panapa this guy is mobilizing achiti aiwa vakomana veZDF uku ndezvavo vatomboita plan vatombotanga kutorise up noda kuti vachapedzwa vese bedynasty yobva yachizonyatsa kuzosvika ende hapana zvamene muchakwanisa kuita. Noda kuti vanhu vaikwanisa kutoresista mese munenge mapedzewa. Tiudze mafunguro enyu moti kudi pamusoro pechitiko ichi muna comment section medu. Subscribe or like, not on the bell icon.